Right, magara udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Kati buradari. Ndida kukumbira kuchekwa changu andiri pachiri kuda here nezvinhu vangu kana kutiketi. Pamusoro iwe dare. Ndakakwirirawo dare mukwasha wangu nechinangwa chekuti andibudirawo pachena ndachiri kuda here mwana wangu kana kuti kwete. Uyu ari apa. Uyu. Mimi munokwira mukwasha nyayo here kana kwenye mwana ida. Kukwira kwandakaita ndekuti wakaroorana muna Juni. Waroorana muna Juni wasati wapedza mwedzi. Ndaenda kukomboni akatuma mukamwana kangu so ndichifamba nako tikanzouya kuno vakashedza kuti kuna amai nini ndokubva kauwe vati amai nini ndiudzirewo amai kuti mwana wenyu abika chikafu mbodza ngawautsure mwana wandizvide ndokubva ndazvinyarara ndikati pamwe uwana wadiki ndofunga wabva mukuti sana akatumira shoko kuti ndindire mwana wenyu ane 17 years 17 years mairo kamwana 17 years mairo zamwana mudiki ane 17 years angachitoshandira 18 years ipapa ane 18 years pamusi wa 20 December ndipakakwanisa 18 years akatizira rini akatizira muna June kuri rakapera gore rakapera 18 years akakwanisa muna 20 December dzanga dzisata ishandira 18 years saka mukukwira dare muchikwira mwana mudiki akamuka kumuka iye achitanga kutisa mwana wangu ndakamuudza ndati mvumo here yekupa murume mwana mudiki kutomupa kwakupa kwatikata ndikuti takaedza kugara pasi ndakati mwana uyu mwana mudiki akati mwana uyu kutora kwaita mwana uyu mwana mudiki handiti iwe wakambogara musha mwana watora uyu mwana mudiki akati amai kote zvakanaka ndiri kuti makore makati 23 ndikuti mimi mwanonyanya 17 years last year handiti na June nepa murume uyu mwana kuti mwana uyu ngaatizira aite kuti murume here handina kumupa sakatizira makatitora ndakazviona kuti ndikwanise kumutora handikwanise kumutora nekuti aenda kana ndinozviziva asi ndakaedza kuti ndakamutora pamwe ndogona kuramba ndichimupa musikana ndabva ndangoti regai nimuite sei ndimusiye ndokumusiya kwandakaita mwana uyu akugara musikana wakagara ane 17 years akakwanisa 18 years musi wa 25 December akakwanisa 18 years musi wa 25 December akura akura uri kubva ku Baton farm murume here kakugomba kwamai vako kwamai ndava iyi ndakaenda kumba kwa mama musi wa 24 December ndobva ndasvika ndakaenda nemunin'ina wangu twandenonosiya tikatowira nemurume wangu kuti ndikuenda kuholidha nditi obva nditi ndiri kuteera ndati hoho right kumanheru musi wa 25 tikabva taendawo kunofara nevamwe
ndakakurumbidza kudzoka kumba jere kutanga jere chitumswa 26 ndobva ndaenda murume wangu obva ndifonera ndikatangomisira 15 missed call anditi akanditi ndiri kuuya kumanhera nditi ndamisira 15 missed call ndobva ndamufonera obva arambodaira foni anambodaira ndobva ndadera nomwe murume hanzveni munhu amudotora naye akaita sei akadhakwa ndobva ndati akadhakwa zvikanzi ndobva ndati wohorit zvikanzi muri papi ndobva ndati nini ndiri kwamusana handisi padhuze naye zvikanzi wohorit iyo vhagaragara vhafona zvikanzi uri kupi ndobva ndati inini ndakutenda kumba ndiri kubva kunofara nevamwe zvikanzi wakapiwa nani mubvumo wokuenda nofara iwewe uri kuhura kana uriko ndobasa raunoita unohura ndine munhu andiudza kuti iwewe kuita sei ukuhura ndobva ndati munhu wacho ndiani zvikanzi munhu wacho handikwanise kumutaura plus futi hanzvadzi yangu inini yakandiudza kuti iwewe kana ndisipo unohura ndobva ndati hanzvadzi yako ndeyakakudza zvikanzi ndobva ndati right kana iri hanzvadzi yako zvikaita sei zvakanaka ndobva ndati ndokona ngokudza kuti handichakuda izvezvi anytime tea time ndokona ngokudza kuti handichakuda ndobva ndati unosozvimirira zvikanzi ndozvimirira ndokona ngokudza kuti handichakuda ndobva ndati unoudza kuti handichakuda wakabvisa mari kumba kwedu zvikanzi hazvina nebasa neni izvozvo ndokona ngokudza kuti handichakuda yatora chiwawa wavo iwe wachada mukati unomuda amai vacho vakuyadarika vachiti iwewe vacho amboya ndinokuda mwana wangu pamusoro iwe daro handisi kuramba kuti anomuda mukuwasha uyu asati ari nemwana wangu iko kwakiki kwacho ndofunga wakambobudisa mashoko emazuva apera pamashura akabudisa muromo kuti iwewe enda kumba kwenyu kuna vabereki wako handikwanisa kugara newe panapa uri brera uri ngomwa nekuti hausinondiberekera mwana ndofunga uyu mwana akagara wachiramba muna june ane 17 years abva azokwanisa 18 years musi wa 25 December mimi kwanaye mukuseke kutosai mukaroorwa makore mangani 18 years 18 years uchanyanya kuti aroorwa ne 17 uyu kuroorwa kwakaita ane 7 ndakatizira ndofunga ndabva ndatumira munhu kuti mwana wangu mwana mudiki handiti mukuwasha akati ndinogara hangu naye ndakati chengetanai mune zvakanaka kuti mwana wemwana mudiki asati akwanisa kugara yedu mwana ane 18 years akwanisa 17 aro mazungu mugara munyika mani mamunangavo muzimbabwe ndogara muzimbabwe munyika mamunangagwanizvo asi mumunzvimbo yani muzimbabwe nzvimbo yani munogara mauya kudara rani rachifi ani bushu mambo wenyu ndiani kokwenyu vatoni kunoku ndokwatinoti ndokuna mambo wenyu kupi kwabushu mugara kwamusani kwamusani nyika yani amunangava amai mwana mutemeda takaisa munyika kwabushu nyika kwanyamaropa nyika kwamadziva nyika kwamutumba hatirodze mwana ane makore ari pasi pe 18 years imhosva semubereki mukunorwa mumbeina munenge ane mumba kwenyu hamuna ini ndakuregerera nenyaya yekuti mukuzvitaizini mukusaziva andizvo kasi siyanai nazvo mwana mudiko naizvo tonzi murume chii amaona arotamba dunhu aroda tonzi murume chii chengetana zvakanaka uchita zvei zveniko unomudera daira unomudii unodzokera mba kwenyu unomudiko indokudayo amundidi sei musingadidi ari kupi munomudirei mwana mudika haro andizvozvo
unobvunza kana uchi murume wako unobvunza ichi wabvisa mari kwandi kumba kwedu kana ari murume wako ngamubvunze izvozvo aubvunze uchi mwana mudiki amai mwana varero ngatite nyaya yako Shamana hanzi ndine muna Ambhuya uchirugaire mwana wangu ko unomboora mberi mwana wacho ataura mashoko ewa taurisa pamusoro edare ine mdzimai ndakumurapa asi kuti nyaya yakaitika ndeyekuti takatadza kuenderana nekuda kwekuti ndakafonera mudzimai wangu ndakati uri kupi panguva dzekuma 12 dzeusiku zvakanzi ndiri kumba ndikati kana uri kumba chipama inini foni nditaure nawo ndobva atanga kunditaura rafu inguva yekufara inowe usandibvunze izvozvo usanditaurire nomutsedzi siyatifare apo aitoratidza kuti munhu akanga akatodhapa futi pamusoro pazviri utsotsi hwake aida kuzama kuda kundinyepera bva ndakanatsodzwa mbarure nepito zvichirira pafoni ndobva ndakakata foni yangu ndakafonera amai ndikati amai ko mwana wenyu ari kupiko this time zvakanzi ari kuzvigure ndakati saka amai anzi ari kuzvigure ndakati saka mamai munoregerera mwana wenyu mimi achienda kuzvigure ndakarwadziwa navo zvinhu zvakandirwadza ini kuti saka inini mudzimai wangu akaenda kuchristmas but christmas kwacho akaenda christmas yacho akapera kozvino zvinhasi date 27 but anoenda pungu ari kuzvigure vabereki vacho vachimuregerera chirudzi ndokukonana kwatakaita isusu kusvika pakuti amai vangu vazondipirira dare Ambhuya vangu vari papa ini mudzimai wangu handina kumuramba asi ndaitsura mukadzi wangu nomuda anomuramba hana kumudzinga hembe dzake dzese ndiri kokumba propati yake yese iri kokumba anoona pamudzimai wangu handina kumudzinga asi ndaitsura hanzi mukadzi wangu nomuda chaada kupedza nyaya inodike ina handisi kuramba hangu kuti pamusoro edare handisi kuramba kuti mukuwasha wangu mukadzi anomuda asi nyaya iripo ndekuti mukuwasha wangu anotaura mashoko asingaite pane inini kunze kuti atore atete wake akwanise kutora mukadzi wake agare nawo asi nakanditaura mashoko ekuti amai handigutsikane nemi handigutsikane nemwana wenyu nokuti sisi wangu akandiudza kuti mukadzi wangu inini pandakamusiya wanyuka ariko aitora zvikomba achiisa munhu ndakarara kuma210 nguva dzakafona dzirimo ndofunga ndamubvunza kuti mukuwasha une chokwadi here nezvauri kutaura zvikanzi ndino chokwadi nano zvinhu nokuti sisi wangu akatondiudza kuti mwana wenyu ihure pafoni ndakarara kumanheru kuma210 ndofunga ndakati mukuwasha une mumwe here munhu ane umbowe kuti mwana wangu ihure zvakanzi ndine wakawanda wandinoziva ndikati ahoraiti maita basa ndofunga kusini kwacho kumusi wa27 akafona musi wa26 kumanheru 27 ndobva ndanyora meseji iri mufoni ndakati mukuwasha mune chokwadi here nemashoko yamakataura haana kupindura musi wa28 atezvara wake ubvunzewo kusema maura mamako kupindura nemukwasha ndikushandisa atete kutaura nemukwasha anga andifonera kuti aratidza kuti iye haana kodzero kuti ataure naatete handina kumutuka ndakangobvunza mune chokwadi aufumuka here aiwa zvaii saka murama Ambhuya hamusikuona maikanganisa takamboedza kuda kuti ndabva ndati atezvarakobva kunyora meseji mukuwasha uya kunotitaurirani haana kupindura meseji kana kuti tizoti ari kuda kuuya here kana kuti haasi kuda kuuya kuti titaurani kubva ipapo svikana nhasi asati auya ena nosaina mufana wako ndokudza mosha yako kuridza bhurugwa muri mati 10 ribodzi mwana wangu ndanga ndinayo anoenda zvake aiwa anoenda zvanga ndichingoda kuti kana achitaura mukuwasha wangu achizwa kuti ndiri Ambhuya ndo zvanga ndichingoda tauya nawo baba wacho mwana wenyu muisire mufana wembudzi yake anondonosiya kwaatezva vekutaura zina basa kuna Ambhuya mava mudzorera mukadzi unotora mudzimai wako maza oine mbudzi yakataura kana usina unotora dzimai wako usiya wawo ukuwapa rini unaye mbudzi unovapa rini wasenza kupi nosenza pakisha apa pane wako ari kurenda vanonzi pakusha vanonzi vachibodya kuri masevenzi nemasanfulawa
Kutambira lini? Tinotambira kupera mwezi uno 29 January. Ise $50 ake mbudzi kana kuti mbudzi aziye kale Katenga kachipa Zimbabwe. sasa unoda kwaine mbudzi kasitodari adzi Tinotenga tichana ndoshanda zvangu titambira. ukadzokunaye chenda nokumberekero naambuya wako isama kuti ambuya chaiyo Ndikasvika mai. All right. What you got? And I'm from ati unoyanga panasisiwa panasisiwa Ya songo ari kwa baraba. motera murola wenyanja zinyi manzwa unosunga katundudzukira I was making kumba. ziko da asina kurongedza. Ana kurongedza zikumba kwa. chenda bata mzina wangu ngomuda Ambata kwa kumba. ndinosaina kwabata ngochenda kwabwe